kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pandichange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyu one pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell. Vadikani, nyaya tiri kufamba nayo inyaya yaEmmanuel Mahamba. Latest update video richangobva kubuda ratorwa naMr More Blessed Munetsi. So dauti muone video iroro mapedza kuona muchazva munofunga mu comment section vasingaziye nyaya ya Emmanuel Mahamba. Ndichaisa link refirst video rachiona kwayakatangira mu comment section. So zvandichaisa ndakaita link iri ndichanyora kuti pakatangira nyaya and then vada isatu tugumwe chenyu takanongedzera pasi. Wakaona comment iyoyo da kuti upresse pe blue. Ukanopressa link reblue iroro unobva rakuendesa kune kwakatangira nyaya kana wapedza kuona this video, kana kuti kunotanga waona iroro udzokoona rino iri ndiko kwakatangira nyaya ikoko. Saka pana apa ndava latest update yachona ndinoda kusiya mchiona video asoda kunyanyotaura nezvayo stereki nekuti zvese zvinenge zvirimo mu video. Ende kwekutanga ndambotaura kuti iri kunyaya kwayakatangira but again kokupaika brief. Nyaya yakamira so, pane mukomana iye angashedzwa nezita rekuti Emmanuel Mahamba. Emmanuel Mahamba akafambidzana nemukadzi akambororwa naSomeone. Afambidzana nemukadzi akambororwa naSomeone, munhu anga akamurora uyu murume wekuUganda. Asi mukadzi uyu mutauro wazviri kuitwa zviri kunzi muZimbabwe ndombodero wazviri kuita. Vafambidzana vakadanana kuSouth Africa. Vadanana South Africa, murume uyu anova ex-husband wemukadzi uyu akazodana naEmmanuel Mahamba akazotanga kutreka ex-wife yake kuti iri kumboita nezvei, iri kufamba sei, apo paakazoona achifambidzana naEmmanuel Mahamba. Vadikani, chichi chinonzi defeat chinongoramba kumunhu wese kunzi yodzonza chakude ubva tongoti abo wanga wakaperera zvinonetsa. So vaviri ava, Emmanuel Mahamba na ex-husband yegirlfriend rake, vakanetsana. Vanetsana, Emmanuel Mahamba akafunga kuti nyaya yapera. Akuenda kwaaitoendawo murume uyuyu anga netumari twake, saka aitofamba nemota musi iwowo. Akabva akwira mumota akabva anodhuma Emmanuel Mahamba kusvika aputika musoro akafira passport. Saka pavideo iri latest update dauti tinzwe kuti zviri kumbonzi chii muvideo. Ndatione this video. Good morning to everyone. I hope you are well. Vari kufamba for the Easter tichiti mufambe zvakanaka. Makadini kwamuri, just write in the comment section where are you watching this live from. Unongonyora zvako mu comment section kuti ndiri kuona live yangu ndiri kwakati. Yeah, it's fine. Saka ndakutokutransfera imari yefiwo izvozvo. Ndakutokisira imari yefiwo izvozvo. Ndikutumira imari yefiwo izvozvo. So guys, good morning to you wherever you are. Just write in the comment section where are you watching this live from. Happy Easter. Some of you matova mumudu the Easter. Hey, singe chakachaya. The Zimbabwean community in Johannesburg, Cape Town. Hey. Sinenge chakachaya kumachechu uko kunenge kuchinakidza guys. Everyone is looking forward for the Easter guys. Are you guys going to church? Program iri kutanga nhasi nditika ndopa ichavhurwa Friday munenge muriko first evening morning service and evening service. Guys kuchanakidza guys. Yo. At least you definitely want kuti holiday imbouya yanditika. So just write in the comment section where are you watching this live from. Tongokupakurai sezvazviri nepatakamira takadai izvozvi handiti. So yeah, those who are traveling, some are kuenda kuma church programs, vari kundorora, kune michati iriko, kune vanenge vakangochila zvavo. Aiwa guys, you definitely have to rest guys. Even Mr. Munetsi, you'll be resting for this Easter holiday guys. I'll definitely rest. So if you are going to look for me on my number, guys. I was talking to my senior lecturer yesterday and
mune tinofana kumbozorora guys. We definitely have to rest guys. Anditika vasati vane mapolisi a Great Hope ndio live yachona iyi nhasi tichikudzai kuti torai mapolisi anditika. So that pakazongoita problem. Sisimpo is watching from UK, Sisi Nancy is watching from Springs, Dorothy Chinyere, Pretoria, Marty Melinte, Heborun, mkoma Frank Jobek CBD. Valalo joina mapolisi a Great Hope ndomkana wachona iwoyo anditika. From 99 rand guys, if watongo kanda nambe yako Aisha uri ku Durban, Sisi Peshi muri ku Cape Town, ibai matongo kanda nambe yachona from 99 rand per month guys. Ndopa inongotangira ipapo. Coventry ndokuna Sisi Penlop Duve Chidombo and it is Peace UK Jane Cape Town Cape Town tobatana weekend netingi treat sekurumani ngokuna mkoma Daniel Gokwe tinongwe mnakandifonera kuti ndakashamisika ndichona motikari dze Great Hope mugokwe ndakati iwe tritese Sisi Bimoyo Canada is watching, Jane Bwara watching from Cape Town, mkoma Clayton vari mu Pretoria zvawo nomavari ripadhuze dhuze. So guys please kana iri Easter ineka to vanomwa zamai kuti mamwire mudzimba musaende kunzvimbo dzakasiyana siyana. Koma Blessed vari ku Denmark, Elsbeck Jameson, koma Charles, koma Desire Davy Rustenburg. So guys, this is my advice kwamuri kuti please guys, especially kana uri South Africa, the environment is not really good at the moment, especially kwamuri vanobva kune dzimwe nyika anditika. Munzwere Sisi Tilda muri Kempton Park, Sisi Angelina muri Kocha muri ku Springs, Tariro from the UK, Memo from Pretoria anditi Freiburg, Sisi Limbai na She. So zvakangongwara guys kuti pamuri kumwa bata murume wako mudze kuti nhasi hakuna kwamuri kuenda, weekend inei tomboswerawo nemibaba vana vakusuwai, kwete kuti munhu anongobuda achienda kubhawa achiti ada kuenda kumafriends kwake. Manzwere Sisi Maria ngaambogarawo padhuze ambotambawo nevana, vana vakangogarawo imurapa, mai varapa, baba varapa nditi. Ndio mukana wachona weholiday wekuti vanhu vambozororawo, bonding for the family. So this is very important guys, kuti please avoid nzvimbo dzavanenge vachimwira vemuno muchitase. Hatidi kuzotanga kuerenga mastories chibvisa mabhodhis kuti vakapfurwa vari mushabhini vakazodai anditi. Manzwere Comrade Bure, thank you very much neclient yamakatipa tikwarera basa ravo vari kuti bhodhi yavada vati simuke musi weSunday. Thank you very much Comrade Bure. I will see you this weekend in Cape Town anditi. Right, tisingade kukupedzerai nguva. I know kuno vachiri kunyora mucomment section kuti vari kuwacha live nevari kupi Senten, Sendra ndokwaari nevakangosiyana siyana makawandisa guys. It's almost more than 700 people are watching, so I won't be able to confirm kuti uri kuwacha uri kuwana live iyi uri kupi anditi. But vada kujoina Great Hope, Sisi Selina, kandai namba yenyu comment section kana kuti motibata pa 0712768363. All right, saka motibata ipapo so that tikwanise kubatsirana avada kujoina Great Hope. Vafirwa vasina ma-policies, the best company to use or the most recommended company is Great Hope. So panenge wanzi kwafiwa ku South Africa, ibva manguva udzai kuti endai ku Great Hope. Mabasa atinoita munoawana pano pachena. Patinoreshawo you always correct us kuti Great Hope improve zvakati, gadzirisai zvakati. Sometimes people were complaining about some of our vehicles. We removed those old cars. Kana makawana mamwe cars, motikari dzatinadzo, mamwe old Avanza takabvisa muroad, makedi takabvisa ndo vataunza dzimwe nyowani. So we continue to improve. Patinokanganisa, patinoresha, we always fix. And also as from the 1st of May, we are going to have a branch boss lady in Pretoria for the first time. So vachazoda kuita ma-field agents area ye Pretoria, Soshanguve, Kweso, Mamelodi, wamkana wenyu anditi. So Great Hope will be opening offices on the 1st of May in Pretoria. So vada kuita ma-consultants, ma-field agents, ma-promoters, whatever you call yourself, you know that you can do something around Pretoria. Please, this is a great opportunity to be part of Great Hope family. At Great Hope, we are safe to serve. So no matter vada kujoina ma-policy, just
contact us on 071-276-8363 chinenge chatochaya zvinenge zvaakutonakidza handitika. Right, I want you guys to listen to me carefully. I promise you boss lady Harimanas ndikusvika kuSunday munona vamunetsi vasvika. Boss lady toda kuti munzwisise guys, patakapedzisira nenyaya yemukomana uyu Emmanuel Mahamba ndakakuudzai kuti I will come back to you kana ndane information yandinayo handitika. I will always come and update you. So the information yandinenge nchikuudzai guys ndio zvinenge zvichiitika at a certain time, kuti munzwisise kuti takamira papi, zviri kufamba sei and so on. Pa last interview ndakataura naNtombi, kana muchiteerera zvakanaka guys, anditi mukoma we need your help, kune body iri kustorage yenyu, hama dzemufa havana mari. Vabereki, challenge iripo ndeyekuti body iri kutaurwa yatova ne almost 3 weeks guys. Vana vari kuti vane 4,000 rand again, anditi kandiyo yavainayo, and the cost of this body is around 20 something thousand. Okay, challenge inoitika vabereki ndeyekuti zvakangonaka kuti body isati yatorwa nepala motaura chokwadi your financial situation kuti hatina mari. Body isati yatora takatumira quotations to the family yakati aiwa mari yatinokwanisa kubhadhara imari yakati Mr. Munetsi, ndo vatatora body. After that ndo pakatanga stories and so on. Family asati yatombobhadhara kana cent kana kuti chi, vakangoti zi hatiziva kuti chii chiri kuitika and so on. That becomes a great concern guys, kana pasina communication. Kana mune dambudziko uyai titaure. Family yani 3 weeks havasati vatombobhadhara kana cent izvozvi. Vakamboenda kunana Sis Mashia Brooks vakavaudza kuti taraisa 15,000 tashoterwa, ndobva vanzi chibhadharai 15,000 yachona kuGreat Hope havachabatika. Hatitozivi Sis Annabel kuti tinovabatsira sei pamuri kuti kushota mari, havana kana sendera vaputi vabhadhari handiti. So hama dzemufi murume wachona mupenyu handiti, unoendawo kuhama dzako vatsanangura situation, unoenda ku the Zimbabwean community wotaura navo, vanhu vemachechi wotaurawo navo. It's important kuti ubatane nevamwe vanhu because mangwana vanomira newe. It's almost 3 weeks hapana kana sendera bhadharwa, vakangoti zivese hapana kutombotaura nezvazvo handiti. So tinobatsirana sei kana vachingoti hatina mari vakangogara, and cost storages ari kusimuka guys, ari kusimuka every day. So if you don't communicate, if you don't phone us, you don't say anything, sinosongokupai another updated bill. So it's very important kuti mucommunicate nesu, yamina yachona muisa account, kwete kungogara muchidai atitozivi kuti zviri kufamba sei. But at the end of the day ma storage fees I would say ari kusimuka. Right, let's go straight to the main story guys. Yatakataura iyi handitika yemukomana akaurayiwa Emmanuel. Kana makatarisa pa last interview yatakaita pandakataura nemukadzi, I just want to correct this information. Mukadzi uye Ntombi ndiye akakumbira kuti ada kuita live neni ataure chokwadi zvakaitika because ari kutukwa nevanhu vachimutuka, vamwe vachimuti hure, vamwe vachiti chii, akati hasisizvo Mr. Munetsi, ndoda kupiwa mukana ndiuye papage penyu nditaure chokwadi. So that interview was requested by Ntombi pachake. Autumira Masters, thank you very much nokutibatsira handitika. I really appreciate Masters ndikwaona ndakapedzera kuwaona kudhara. So after interview yatakaita guys, there are certain things that I also want to clarify zvakazobuda handitika after that interview that I just need to correct on that on the interview yandakaita, so that tiudzane information iri correct. Pane errors akaitika and mamwe version atakazoverify ndobataona kuti chokwadi. Point number 1 ndeyekuti this guy wekuUganda abve kuGhana, anobva kuUganda ndokwaanobva. Okay, vanhu ava Ntombi nemurume wekuUganda pakazobuda information yekuti vatova ne almost 8 years vari vese handitika. Saka haisi nyaya yekuti vakanga vangoonana izvozvi, vatova ne 8 years vari vese handiti.
Point number 2 ndeyekuti vana vavainavo havasi 2, vana ava vatatu. There are 3 kids handitika nemukomana wekuuganda uyu. And then makada kutarisa manje the last born ane 4 months. Mloti mpabatisise papa mwana uyu ane 4 months handitika. Makasodo kuitoma calculations enyu kana ntombi achiti akatanga kudanana nemwana uyu na Emmanuel ane muna January, which means pawakatanga kudanana na Emmanuel mwana last born anga ane 1 month or with some weeks handitika. And then doing information that I could correct iyoyo, because I also want to be honest, no gonna sobuda ne pamwe kuti pan information yakabuda isiriyo anditi. Saka yes, vane 3 kids, the last one ane 4 months izvozvi. So pandaka zobvunza pai kuti mwana ari kupi, remember pandaka live yakakata ndabva kubvunza kuti ko iye mwana ari kupi, vana vari ndakabvunza kuti saka vana kana vachibvunza kuti baba vavo vari kupi vanoti chi, and so on, ndo pakabva paita se foni yakabva yangokata handitika. So zvichireva kuti ndo akabva angokata foni, akazodzoka ake kwandiri guys akati foni network and what handiti. Right. So ndo another point ndanda kukorita ndekuti after that incident yaitika panzvimbo iyi ntombi ne the guy vakabva vatiza papanzvimbo, vakatobva vese ntombi nemufesi uyu vakatobva pamwe chete vachitotiza. And then it also confirms, ndikutaura nazvo ndakazotaura na iye ntombi again kuseri kuti titaure chokwadi tisanyepi handiti ndezvekuti after incident yaitika izvo sure vana vakabva vaendeswa kumusha, and then this guy mwana wakaendeswa kumusha vantombi and so on. Then right, I also want to confirm kuti motikari yemukomana wepaidriver nayo yakabatwa nemapurisa. It's under the custody of the police. The car was impounded. Yatova exhibit, not chief. There's something what they call it. It's called what? There's a legal term which kind of something cha impoundwa. Motikari yakabatwa anditi iri maokumi mapurisa. And then I also want to confirm kuti the guy hasn't yet been arrested yet so far. Achiri kutiza asati asikanwa kuti ari kupi and so on. Right. After incident yaitika iyi ndakakwanisa kumbotaurawo nevanhu vakawanda, gathering information from the family and so on. Ndine ma-audios andinawo. Yeah, it's called exhibit. Thank you very much, my Chapiwa. But there's also another legal term, innocence section actually when the car is impounded, something like that. Ndinema audios andinawo, ano confirm voice remface achi communicate ani vamwe vanhu. Yesterday pandakaita a telephonic conversation with investigating officer, ndakamuudza kuti ndine ma-audios akapostswa a day before yesterday as this guy achitumira vamwe vanhu, ndinawo mufoni mangu and so on handitika aripo ndinawo handitika. Then ndakazotaura nantombi ndakati no, kuti nyaya iite nyoreka, you also need to accept reality yekuti life haizomborambi iri the same kwauri. Pane a case of murder yakato openiwa kudai, ndomaudzira ndakamuita. Thank you very much. My advocate, my sister V, abva andikorrect handis exhibit here. So ndakazotaura ne okay, so zvakazaitika nezuro ndezvekuti nezuro makuseni pandakazonzwa ndakazopiwa case number ndinayo, ndobva ndaenda ku Central Police Station kuti ndinasonzwa kuti zvakamira sei, because ndoma ndinogara and ndine a good relationship nema-detective nevakuru vepo vanoshanda ipapo anditi. Yes. So ndobva ndasvika ndakatanga kuona detective anonzi Bodia mudzimai, ndobva ndamupa case number, ndobva atsvaga musystem, ndobva aona kuti ari kuita case yacho anonzi Ndova, tatanga kumutsvaga. Pataidzoka downstairs ndobva tikabva taona team iri kuita case yachona. Vanga vari about 4 ma-detectives achona. Ndobva ndaita meeting nawo, ndobva ndazvi-introduce, vamwe vasina andaivaziva, vamwe vasina vanondiziva. No, vari kuita team iyi havatombondizivi zvachose.
alright havandizive but vamwe vachona ndobva vazouya ndobva ndavatsanangurira kuti ndo mamiriro akaita kesi iyi. It's a very painful case but hatisi kuziva kuti chii chiri kunatsoitika kuti zvaapapi in terms of my investigation because people are very angry. Ndakavaudza kuti we want to avoid a situation yekuti vanhu vachatora mutemo voisa maoko mavo, ndozvandakavaudza. Vandavaudza kuti this case iri kutrenda also on social media inogona kupedzisira yasvibisa zita reSenton police station zvonzi hamusi kuita basa and so on. Ndo vakatotanga kundiudza kuti no, we managed to get the car, we impounded the car. Ndobva vangonditi tora namba yaiyi tinoda kuti tishande pamwe chete nemi Mr. Munetsi. Makangonzwa kuti ari papi, please we are working 24 hours and tinofamba nemaarmed marked vehicles. Nhasi tatomboenda pakati nepakati nzvimbo 3 dzese dzatachifungidzwa kuti tinomuwana tatomushaya. Guys, vari kuti batsirai vananyati, ngatimbosiya izvozvo timboisa paside. Handitika I think Ananyati they are able to handle the situation. Ngatimbosiyai vananyati paside. Handitika I think they are able to handle the case. Zvavari izvozvo handiti ngativapewo mukana wavanhu vakuru timbodhila nezvimwe zvinenge zvida kugadziriswa nguva iyoyo. Handiti right ndo maudziro andakaita. Ndobva vanditiwo Mr. Munetsi, trust us, we are doing this case at all. Ndikati alright, it's okay. Andaida kuti ndive nekuda kubva ndavakweshena mibvunzo yakawanda but ndakasara but vakanditiwo no trust us, vakanzi hatisimo madetectives yekuti anogona kungonzi so ndakati it's okay. Saka ndabva kudaro macho ndakazoupdate family kuti ndabva papolice station, vari kuti they are working on the case, vambotsvaga kwakati vari kushandisa maleads havasi kuona kuti munhu ari kupi. Handiti but pandakambenge ndataura nantombi makuseni nezuro ndanangomudza kuti ntombika, at the end of the day people are very angry, to be honest, in the streets. And ndakati pain yevanhu inogona kungoita nani iwo wakakwanisa kutaura kuti munhu yari kupi. Ndobva ndatomudza kuti iwo ndinoziva kuti uri kucommunicata nethis guy, there's no way, hakuna zvakadaro. Zvakanzi naye yes tiri kucommunicata naye. Ndikati wadi kutaura naye angozviita hand over kumapurisa, at least zvinogona kuzomubatsira, anogona kuzoapply bail, anogona kuzoita sei and so on than kuti munhu iyeye angoramba achitiza. Ndikati you need to be hard. Ndikati you are a woman, funga pamusoro pevana vako, vana vanogona kuvachengeta, but at the end of the day you have to accept reality kuti munhu akauraya munhu asina mhosva and so on. Even anga ane mhosva haideserve kucrashwa 7 times. Handitika although video iri kushowa 3 times but evidence gathered it's saying that he was done more than 7 times. Ndo evidence iri kubuda that kune mamwe mavideos ekuti havasi kuda kuti abude izvozvi, vanhu amiswa atinawo ekuti we can't release those videos in detail but kana nguva yasvika muchaona kuti chii chakanatsoitika. Pane mamwe mavideos aripo right. Ndadaro ndobva ndamuudza ntombi, ndakati ntombi, kune vakadzi vakaita sewe, your life can start again. Itakuburitsa information zvakanzi no ari kucommunicata neni but haasi kutaura. Ndakati no, there's no way you know kuti ari kupi. Ndobva akatondita no, ndambozama kutaura naye kuti azvisarende. Ndatombomudza kudaro. Ndikati okay, it's fine. Taura henyu zvenyu, tiri kudhila nedzimwe idzi guys, maakubvunza dzevamwe vanhu hazvienderani netime yachina yakatosiyana guys. Handitika ngatimbofocusai neidzi dzekwanyati dzichagadziriswa nevanodzigadzirisa. Handitika thank you very much right. Saka zvandakazoita nezuro guys, ndakazotaura nefamily ndikati ndoda kutaurawo nemupurisa ari kuita nekesi iyi, ndine mibvunzo yandinayo yandinodawo maanswers nayo. Ndo zvandakataura kufamily. Kanzi alright, kana mupurisa wayo azofona, because pekutanga akanga ataura nefamily achiti guys ndikusenzesa shona because anozoendeswa kune mamwe magroups aya munoziva yakangotema akasingatidai kuti onai vari kuronga zvakati. Handiti saka zvakazoitika pamanje ndezvekuti mupurisa wayo ndakazotaura ndakati kana because mupurisa akambofonera family. Family ine mafrustrations ainayo guys, kuti pakutanga pavaifambira case iyi vakanga vakapiwa wrong case number and the family no believe kuti case number itakaipiwa zvokuda kungotirasisa zvokuti frustrate, vakatozopiwa the correct case number recently right. But mupurisa uyu family iri kutaura kuti
akatotumira message pakutanga achiti wai muri kushare video iyi pasocial media. Family yakataura kuti aiwaka zvinhu zviri kutozikanwa nemunhu wese, haana kufara ari kuita nemhosva iyi kuti nyaya iyi yakazara pasocial media, kuti vanhu vakaona video iri. Handiti then ndakazoti kune mupurisa wachona nezuro ari kuita kesi yachona. Handitika ndakazomubvunzawo guys, ndakazinatsogara pasi ndobva ndatanga kufungisisa mibvunzo iyi yandakabvunza mupurisa nezuro. Number 1, ndakataura kuti mukomana uyu akauraya munhu uyu, cellphone yake iri kushanda 24 hours. Phone yake iri kushanda, WhatsApp yake iri kushanda. Handitika phone yake ainambobvira yambodzimwa, kana atodzima nhasi. Phone yake yaitoshanda zvisingaite nezuro zuva rese. Handiti, which means anokwanisa kuita mafone call kuvanhu and anokwanisa kufonerwa. Ndobva ndati kune mupurisa iye ari kuita kesi yachona, dauti mupabatisise ipapo guys, dauti mupabatisise ipapo. Ndakamuti vanonzwisisa mutemo pane inonzi section 205 kana kuti you subpoena the service provider. Vamunetsi vakapara mhosva munozviziva, but foni yavo iri kushanda. Handitika mapurisa zviri nyore kubata vamunetsi nenyaya yekuti foni yamunetsi inenge ichishanda. Dauti mupanzwisise ipapo. Handitika kana foni yamunetsi ichinzwisisa makaapply, unoenda investigating officer, anoenda kuna prosecutor oenda kuna magistrate apply section 205. Then kana magistrate afara aona kuti evidence pane prima facie case, then anobva aendesa kuna service provider. Handiti then service provider anosupply information yese. Maona vangwashitarisa kana vanonga vachitarisa kesi iri kuitika iye guys yasenzomeiwa yanditika. Ndosaka muchiona pakauya that lady from Vodacom, and me sure what akauya akapa evidence kuti from this place akaenda panzvimbo yakati, akapikwa netawalight rakati, akajusa airtime pakati area yakati, akanodai. Handiti ndo zvandakabvunza mupurisa ndikati makadi same sati maapply section 205. Handitika so that since phone yemunhu yachishanda zviri easier kumutrepa kana kutarisa kuti vari kumufonera ndanani kana rima normal calls, ari papi, ari pa location ipi, ari kutambira nzvimbo yakaita sei. Ndo zvandakamubvunza mupurisa yenezuro guys. Ndingokuudzayo mibvunzo yandakasangana naye bva ndamubvunza. Number 1, haana kwanisa kundipindura mibvunzo iyoyo. Number 2, ndobva ndabvunza ndakati munhu uyu ari kusenzesa bhengi rake richiri kushanda, munhu ari kurana business rake uyu. Handitika ndikati zvichireva kuti anokwanisa kutransfer guys. Ndosaka uchiona kuti kana even uchishandisa an app, uchisenzesa FNB app yandinoshandisa, indoshandisa FNB, ndosenzesa Capitec, ndosenzesa Discovery Bank. Handiti vamunetsi vakaita transaction vari kuBryston, handiti iri under FNB app. The app is able to pick the location yekuti transaction yapedzera kuitwa zvakati. It's a section 205 yaunogona kuapply kumabank. Number 1, ndakati saka kana pane kwaari kugara, handiti katomboti ari kugara pahotera, vanokwanisa kutiratidza matransactions ese aita. Tomboti ari pahotera, abhuka pahotera pakati, aswipa zvichifamba so mari dzafamba dzaka, because munhu uyu muridzi webusiness. Handitika saka makakwanisa here kana kutoro information iyoyo through section 205 kune bhengi rake, mutsvage matransactions aari kuita, kuti iye maybe ari kugara muhotera akaswipa, vatarise mamovements ake, pane mari yakaswipe here, yakawithdrowa pa certain ATM here, pane zvakaita here service provider kati. Ndaibvunza guys mibvunzo iyoyo nezuro, handinokwanisa kuita se kuidaira, haana kwanisa kudaira pandakabvunza section 205 right. Ndaba ndazomubvunza again ndakati ntombi ari kugara nemunhu uyu, aigara nemunhu uyu, zvakaitika aripo, mambokwanisa here kuti mutauro naye pachake iye face to face. Chandakangodzidzawo ndechekuti guys, nyaya ikashinditsa kaitika kumapurisa, tinoziva kuti mapurisa anosvika panzvimbo otora vamunetsi, kana wanga negirlfriend yawo, girlfriend yayo yonzi taakumboendawo kustation toda kundotora information, girlfriend yamunetsi kana kuti vanoshanda namunetsi zvonzi tida kuonawo macellphones enyu tipewo mapasswords. Kuti munzwisise guys kwandiri kubva kwachona nekwandiri kunanga.
Anditika information iri kundinetsa, iri kunditambudza maererano nenyaya iyi kuti uyu handisi kumupomera mhosva kuti ntombi ndiye akazviita guys, but she's very important on this case. Number one, akakonfirma kuti ari kutaura nemukomana uyu, handitika ari kucommunicata naye, handitika zvakaitika aripo, but makwanisa here kumbogara naye pasi momutora kana momubvunza handida kuti musungei. Maybe ntombi ari kuona live yanozoti ko vamunetsangu vachiti ndisungwe here, but ndiri kungotaura guys kuti kazhinji panoitika mhosva, even vanhu vakarwa mumba, mapurisa anogona kutora otora mastatements kune vanhu vese vanga vari mumba kuti tiudze kuti chii chaitika, nenyaya yekuti uyu mudzimai akonzeresa kuti zviitike. Makatorawo here statement kuti chii chakaitika, because pane umbo huripo hwekuti ntombi aida nemushakabvu uyu and ndiye futi ariwe, mumbogarawo naye pasi monzwisisa kuti chii chakaitika. Akangondipindura mupurisa akati hanzi handisati ndataura naye, tiri kumutsvaga tiri kuziva kwaari, ndo mhinduro yakandipa. Handiti then ndobva ndazoti alright, kwaari kushanda kwachona mabhizinesi ari kushanda zvakanaka, akavhurwa. Handitika mabhizinesi akavhurwa, ndakati kuti bhizinesi raamunetsi rishande zvangofanira nekuti wamunetsi vouraya munhu. Handitika vouraya munhu, then motoona Great Hope office yakavhura kuSomerset, Great Hope office yakavhura kuJohannesburg, kuCape Town. Muri kutoona motikari dziri kufamba munzvimbo dzakanzi Great Hope. Business as usual, mamanagers arimo. Ndati kuti business rienderere mberi, macases akadai, mamanagers aya anoshanda achiudzwa nemuridzi wekambani kuti tai zvakati zvakati. Ndikati business iri kushanda, mambokwanisa here kusvika pamabusiness achona motaurawo nemamanagers achona, monzwa kuti zviri kufamba sei, motora kana mafoni avo ese kungoti tipe foni yako, tipe foni yako, tipe foni yako. Zviri kubatsirei kuti muwane information yekuti chii chiri kuitika. Handiti bvunzo iyo handakwanisa kupindura. Muri kubabatisisa, ndo patakamira ipapo. Handiti as I'm talking to you now guys, mabusiness emuchinda uyu ari kutoshanda izvozvi zvakanakisisa, mashopu akatovhura, it's business usual. Vanhu vari kuenda kumabasa, vanhu vari kuya vachitenga, mari yavo iri kupinda muhomwe, but kune imwe family iri kuchema. Handidi kuuya neinformation yekuti vamunetsi vari kuti mapurisa akapiwa mari. Ndangokuudzai zvazviri guys, because mangwana ndinosungiswa tichinzi wakaita live uchiti takapiwa mari. Handinambobvira ndataura mashoko iwayo, but ndangokuudzaiwo manzwisisiro nemaonero andiri kuita nematauriro andakaitawo kumuri. Handitika then another issue iri kuda kunditambudza ndeyekuti motikari, mapurisa akandiudza nezuro kuti motikari yakabatwa, tinayo, ndambozvitaura, but semanzwisisiro andinoita guys, panofanira kunge pane umbo hwakakwana kuti motikari iyi yakabatwa sei, because pane information yekubuda kuti motikari ibatwe yanga yatotengeserwa mumwe munhu kana kuti yanga yada kutengeswa. Handiti saka zvinofanira kuzoitika apa ndezvekuti guys, right, motikari vamunetsi wopara mhosva saizvozvo. Handitika zvonzi motikari yamunetsi yanga yada kutengeswa, panofanira kunasotaurwa information yakakwana kuti yaida kutengeswa sei. Mapurisa chitiudzai kuti pamakabata motikari makaibata panzvimbo ipi. Handiti ndinoda kuti mubatisise vabereki, munzwisise kwandiri kubva nako. Motikari iyi yakabatirwa kunzvimbo kupi? Number one, akanga achiityaira ndiani? Aidhiraivha motikari uyu ndiani? Kana pane information yekuti munhu aida kutengesa, akanga aronga zvekuti motikari itengeswe ndiani? Uyu bhaya uyu anonzi ane zita rake, anobva kupi, anogara kupi, vakasangana naye kupi kuti vazobata motikari yachona. Saka bhaya uyu aida kumutengesera ndintombi kana kuti muridzi wachona. Handiti information yakadai guys inowanzobatsira kuti mapurisa tomboti vamunetsi vada
vane evidence yavada kuviga handitika vanogona kutora motikari yabhaya yachona zvonzi susu otorerwa mapurisa achida kushanda basa ravo handiti vanogona kungotora foni yachona zvonzi alright it's fine tora foni haumhanye kuimpounda makesi akadai unoti alright waubata wachona woita trap yaunoita guys ndoda ngoti mukonzwisisa wosenzesa unanzvi wenyu mapurisa kuti tabata motikari wangada kutengesa no it's fine angada kukutengesera wachona ndiani chitai kuti yamusangane panzvimbo yakati handiti tikwanise kubata vada kutengesa handiti ndino zvinoitika guys kana uda kutrepa munhu vanoita zvekutrepa munhu kana kuti ndingada kutrepa kada kuita sei ati ndo maitira munoita haubva wangomhanya unoita katrap kekuti alright motikari yanga iri panzvimbo yakati yanga ida kutengeswa alright because muri kutsvaga evidence yakasimba yekuti mubate munhu uyu hamumhanye kubva mangoti tabata motikari handiti motikari iyo munoita chinyangire wonzi alright iwo itaunge uchida kuramba uchiitenga mapurisa otora foni achifona alright ndiri kuuya wachindoisa mari pakati tosangana pakati handitika time yamunenge mada kusangana tichikupe mari handitika ndopa unobva wangobata vanhu ndomanzwisisiro handinoita vabereki pamwe pachina ndikuresveka handitika saka kuti unzwisise guys kuti motikari yakabatwa sei aida kutengesa wachona ndiani bose vamwe vari kuti mukadzi vamwe vari kuti murume aida kutenga wachona ndiani yakabatirwa nzvimbo ipi zviri kufamba sei hapana anoziva in conclusion ndezvekuti hatisi kuziva kuti kesi ichafamba sei zviri kuenda kupi and so on but chandingokumbira I know kuti the Zimbabwean community iri muJohannesburg Pretoria vari kupenga guys handitika vane hasha handitika but handisida kuti tite hasha guys I know anger iri muvanhu frustration iri muvanhu pari zvino ngatimboita calm down for the next few days tione zviri kufamba sei handitika we are also trying to show them kuti kana isusu we don't want our people kuti vasenzese violence vaita asi vamwe vari kutaura zvekuti and pane imwe issue yekuti mupurisa akafonera family nezuro achiti hanzi ndanzwa kuti mapisa shop iyi yemukomana uyu mupurisa wachona ari kuita nyaya ndiye akatozvitaura kuti hanzi ndanzwa kuti mapisa then family ndobva yataura kuti apisa ndiani family iyo hatizvizive so ari kupa mupurisa wrong information ndiani family is not happy to be honest vakatsamwa zvisingaite nezuro kuti anovafonera achiti hanzi mutanzwa kunzi mandoita violence mutanzwa kunzi mandopisa shop later on manheru ndopaakachizofona achitaura kuti hanzi I'm very sorry the information is not correct the family is very calm but the community is very angry guys chandiringokumbira guys ndechekuti kune our community achisida kuti tite violence achisida kuti tite noise handitika isusu tichangoramba tichipusha through the legal way yekuti tikwanise special thanks to our journalist Jonas who covered the story yesterday. Police is going to release a statement today. They are going to respond to the journalist today. After story yandakatishiyaiye nyaya yakabva yafamba zvisingaite yasvika kure saka provisional office ye-SAPS they are going to communicate na journalist today. They are going to issue a statement exactly on the case. So once tawana feedback yachona press statement yachona kuti pane zviri kuitika we will definitely come and update you handiti kuti ndo zviri kuitika handitika saka we will update you as the day progress kuti zvamira papi zvafamba say yes we don't want peace. We want people are very angry. I spoke to the leaders of the Zimbabwean community in Pretoria. They want to mobilize kuti vanhu vese vabve kuPretoria vauye ikoko kumashops ake the community in Olivine and so on vanhu vari kutsamwa the community in Johannesburg but for now guys ngatirambe tiri calm handitika in the event yekuti we are not happy with this we have to, if you want to demonstrate we have to do it according to the law. We can apply from the police for permission to a peaceful demonstration. I know kuti team rema motorbikes re Johannesburg yes ne pekne ni Johannesburg and Pretoria they want to do a march also yema bikes but ngatingo ratidzai vanhu kuti tinoteerera mutemo. If you plan to do things we can do it legally zviri pamutemo. We apply for permission tograndwa nepolice toziva kuti kana muda kuita demonstration yenyu guys muri kuita zviri pamutemo.
hatisi kuda kupa mumwe mukana wemamwe magroups aya anozotoonai vanhu ava zvavakuita munyika medu vatowana mukana vanodemonstrate vari kuita sei. vanoda kuti kana vada kutaurisa tovaratidza kuti no, isusu tiri kuti hatisi kuda violence munyika. We want kuti munyika munge muine peace. Saka takaenda kumapurisa takapuwa permission yekuti tiite a peaceful demonstration. Anditi ndongoda kuti tiite chaizvo zviri pamutemo. So hatisi kuda kuti tiite violence. I know vanhu vakatsangwa, vanhu vari kuvava zvisingaite. Ma-comment section hamusi kuita, vanhu havasi kutomboteerera zvese zvandiri kutaura izvizvi handitika. I know also there's an interaction yaitika the Zimbabwean community ne the Ugandan community. Hatisi kuda kuti paitika ma-tensions akadai. Already pane zviri kuitika between the two groups and so on. Let's just try kuti paitike peace and so on. Zvandaifungidzira kuti zvaigona kunge zvakaitika ndezvekuti vabereki vemukomana uyu vaifanira kunge vakauyawo kufamily formally kuti ndo zvaitwa nemwana wedu, even kutumirawo ma-representatives kuti no, tine mwana wedu aita zvakati, we are very sorry about that and toda kudaidayo. Hapana, kwavari it's business as usual. They never formally approach the family kuti paitike peace, paitike reconciliation. Chavo it's only business. Kumakambani avari business avo uri kufamba, vanhu vari kutenga maspace rakavhurwa and so on. Saka havasi kufara nazvo family. Pamwe pachona dai vakambomirawo maybe 2 or 3 days anditika kana kuti 4 days even a week pamboitika calm kuti after this incident yaitika yativa business as usual, mukutovhura business re ndiona kunge vakarezva ipapo dai vakambomirawo mbijana and so on. So ndo maitikira akaitika nyaya iyi, ndo mamiriro yakaita. Hatina update mukomana asati abatwa, but I can confirm kuti ndacommunicate nefamily about few minutes ago. Tapiwa information ndaishare nevanhu vari kufamily yekuti ari panzvimbo yakati izvozvo, but I won't disclose, I won't share more on it. Information yatareceive from unknown now, so we are working on it now kuti zvakamira sei handitika. Yeah, ndo patinogumira ipapo guys. Tova neweekend yakanaka. Tongoramba tichinamatira family kuti Mwari avanzwire nyasha munguva yakaoma kudai, avasimbise handitika. Yes, ntombi she's our fellow sister anobva kuZimbabwe. Ndokwaanobva, muZimbabweni, anobva kumusha kwedu.